na Februari takashaika hanzvadzi yangu last November takasangana tadaro takawana kubvunzana kwekuuya kwemudetseri mumusha anoitwa mukotanjera zvazvo zvakataurika vhiki rapfuura racho rekushayikwa kwehanzvadzi kurongeka kwako kwaita ndezvekuti aifanira kuuya mumusha musi wa1 musi wa1 wacho iwo ndo wakashayika hanzvadzi mashayikiro yakaita yakufuma yakadii yakangoisa musoro pasi papiro patabvunza nezvenyaya iyo kuti kuuya kwemudetseri baba wakapinda kuti musha muno ndiri kuneseka ndiri kundinesa mukoma wangu nemwana wangu ari kuMozambique takawokera kana zvakadai zvakanaka pataenda mberi nekuchengeta mufi uyu tadero after 3 days baba vakauya kuno kwamama tikapiwa matsamba ekuti musi wa22 February twauya pano tikagarawo muno vamwe vakadedzirwa vakabuda vakaenda isu nyaya yedu haina kudii haina kutaura vatazobvunza kunzi baba wenyu akati kuda chii toda mukotsanjera saka mambo haana kukwanisa kupinda pazviri shuwa mukotsanjera anga ipo panze pataenda pamukotsanjera sekubvunza kwata takamboita pakufa kwehanzvadzi kuti mukotsanjera anga achida kuuya chambonyanya kunetsa mumusha chii ndo pakatara nyaya yekuti mukoma wangu nemwana wake ari kuMozambique. Then after hanzvadzi yashaika akabva anzwiwa kuti haane mwana uyu afawo because mafiro wacho hatiri kuzviona zvakadii zvakanaka haana kufa zvakamira sei. Takaenda kuvanhu vakamboitana mazonyaya muchingotifasira kuti mukotsanjera sei zviri zvokungonyangirana kuno kwamambo kwacho tava chifungwa toda kugara kupinda mudare but tasingori hanzvadzi takuenda kwamukotsanjera zvaifani takazongobvumirana nateta vanga varipo tikapinda kwamukotsanjera. Ipapo mukotsanjera achitanga dare rake akati baba maoko enyu akadii akasviba achitsaura baba zvikanziudza mhuri yako kuti maoko akadii akasviba akacheuka akatiudza yobva zvapfuura zvikanzi pane imwe futi dzatiri kuona akangotara nyaya dzakawanda pakataura nyaya dzetsvimbo dzemusha nyaya yengozi nenyaya yekusviba kwemaoko ababa kanzi asi nyaya dzenyu chadzipedzera kupi ronganai ndiwe kumba kotsanjera akaiumba asi musi wakaiumba hauzivi musi wakaikwadari pane kakusadzisana kakaripo kuti procedure yekuti vanhu tipinde mumatare yakaisi kutedzerwa zvazvangoti nganguva ipamba sabhuku asingazivi kana kuti achiziva but pane macomplications aripo ishe wasingazivi kana kuti wachiziva wachimboti nyaya dzako idzi dzingadzimvumira but baba wakangoti taakuzvibvunza akabuda mumba achichema haina ndimuri musha wangu nani naishe baba ndikona zvinhu hazvikombichidaro ndo pakazofonerwa ishe usiku kuma11 nofunga kuno kwamambo kwakaifumu akatorwa akazosvika kuma2 tichitava nyaya dzacho saka dare redu razvita mangwana acho achitanga dare wamukotsanjera vati sei muchindidaro mumba umu handina kudii handina kurara ndapotsa ndinorara kupi mumota ndomukotsanjera achidaro vanzi oke ingatangei dare redu kanzi dare rino rakasviba baba ndiri kuona pane munhu arichema pamberi penyu apo achiti kundiurayira kusabhuku vataura zvimwe zvinzi panhau iyo baba watikuta nezvake usabhuku ndo baba wakaurira baba kuno achindiri kunesekana ati namukoma wangu iyo bva yapfuura yababa iyi vapapinda imwe munzi pane zvinhu zvamakanotora kuharare baba wachibvoramba wakanyara mukadzi webaba wando vapo maibhosimudza ruoko bvasa zvishawa zviti takazvitora nazvo takazvicherera amene wakati takazvicherera zvikanzi papi zvikanzi nababa hachazivi makore adi awanda zvikanzi zvinhu izvozvi ndo zviri kupedza vamwe vanhu mumusha zvinhu hazvisi right munozviri pane mama wakapindura achiti zvinhu zvatakazvitora zviri
chengetedza musha zvikanzi namukosanjira konevera isu ndo medhiviso mota kwachivhu zvikanzi haakwa kurungochengetedzawo musha vaatsanangurwa kuti makarombeswa vana ndo zvinokupondawo mumusha iyo iyi nhamo tiri kuchema kwandiri ndangozvora maybe iripo ipapo pakupondwa kwevanhu mumusha so pakarongwa komiti yekuti mukosanjira pakatara zvinhu but zvakanangana baba ndizvezvo pamwe ndiri kuona munhu akuchema pamberi penyu nemidzi yakunzi makarombeswa ari wakabvuma zveshowa wakabvuma munzviri saka magadhi enyu amuti magadhi emusha munoari panei namukosanjira vamwe baba vanga varipo munoma wavo zvikanzi kunza mukoma wako munori panei handizivi kwakapindura kuti anori panei zvikanzi aiwa ndakukuudza kana kusingazivi kurombeswa zviri kuponda ndo zviri kuponda vamwe vangu mumusha tabva ipapo pakarongwa komiti yekuti tiite zvachidiwa namukosanjira komiti yakasvika payakasvika maybe way back kunana june chifamba kudaro ndafonera baba mama muna november nhau yedu eri yasvika papo zvikanzi pakarongwa komiti baba kutofonera kuti komiti yakarongwa sa pana chikudi chiri kufamba timimisa baba guidance tiende mbiri nenyaya because zvinhu hazvinomira zvakanaka ndopakati charonga then December akasvika Christmas zvatorana mukoma mukoma kati mbononani baba kuti ambokupira iwo anosenzera kuZambia baba ambokupira iwo zviri kuitika mumusha takasvika kuna baba vane masanangiro akaita kuna mukoma kuti vanogona kuzokurodza kuti handizikiti handikwanisi kutaura zvakataura tiri kutaura kudare pakadare ikako hatina kuzombowana conclusion kuti titi next move chii because baba vakati gumbo rangu inirira kuti raakurwadza wasumuka wakaenda wasumuka wakaenda gumbo richirwadza kudaro wakapinda mumota amene wakaenda saka ndo mamiriro akaita nyaya Saishi lomuzi afuriko bazambia baba pamafambira alula ndamira pamberi pedare ramambo Mutasi. Zvese zvandichataura ndezvechokwadi. Ndikanyebera ndinobatwa nemhosva. Mwari apindire mazviri. Mwari ari mubatsiri wangu. Pamusoro ishe. Pamusoro changamire. Wana ruchemo chokwadi chanetsa zvinhu ndingati pamhuri yese iyi Clava Sanga chanetsa chii pamhuri yese iyi changamire vamwe vana mukoma ini ndini munin'ina wamadzibaba abereka mhuri iyi ndini ndasara zviri zvataurwa nemumhangari zvimwe zvacho ichokwadi zvimwe zvacho hazvina kutaurika saizvozvo ndine dambudziko guru riri kundimona mumwoyo mangu nanhasi. Mukoma wangu andinoteedzera Linus kana kuti Ereneus Sangu aiwe ari sabhuku waishe Makomba akatsakatika mumusha zvisina nzira yakatsarukana nanhasi hatisi kuziva kuti zvakadii. Musi atsakatika abva pamba ndakanga ndiripo
maiguru akauya kuma 11-12 kuti ndataudzana nemukoma wenyu, zvino abva pamba handisi kuona kudzoka. Kati maiguru kubva madaro nguva dzino zvazvadii, ngandiri pamba padhuze zvekuti mukoma dano akati mupana ndo zvaitika, takataurirana. Ndikati nguva dzichipo uchadzoka. Takagara. That was 2014, 15, 16, 17. Munhu angawani dunhu rese rakauya kubatsira. Right. Tagara. Pakazoonekwa dehenya ngemuvhimi, akati ndimuvhimi. Right. Mapurisa akapindira svika takachengetedza dehenya iro. Asi munongoziva munhu anonzi azvisungirira haana kuibva pane vanhu. Saka nanhasi zviri kundidya pfungwa kuti zvakadii. Tiri kudaro pakabva paita mwana wamukoma, mwana wababa mukuru, ane hanzvadzi yabva kutaura. Anga akamboroorwa achibva adzoserwa, asi taiona kuti munhu ari kurwara. Wana mai wanoziva wainzi uri muchirongwa zvichidini. Right. Arwara kudaro, zvinoitawo zvinhu. Ini ndine mwana akanga ari kuMozambique, anga aita 4-5 years. Right. Uyu mukoma akashaika. Right. Ndokunga tiri kuronga kuti zvinhu zvai dai tamboonawo munhu angatibatsira. Right. Saka zvakanzi mukugarisana, ukati munhu uchaona munhu anobva zvinodzonzerana. Right. Tiri kuronga kuti titsvage munhu anotibatsira. Uyu mukunda umwe musi abva afuma akadini akashaika. Right. Ndakafonerwa ndiri kuzorora, kamhanya kusvikapo ndikutinzwa kuti mwana adi atisiya, anga atoendeswa kumochari. Right. Pakarongwa kuti munhu adi naweti, asi unongoona mataurire nematarisiro ari kuita vanhu, unongoona kuti ndiri kunongedzwa, ndiri kufungirwa, asi handina kuva nehanya nazvo. Takaronga kuti munhu auye timuike, timuchengete. Zvakambonetsa kuti abve paMutare, Ishe Makomba akazofonerwa naSabhuku. Ishe wakapindura kuti sangu hapo here, mutaurirei aito semunhu mufu pamberi pembumba. Unoziva panenge paita rufu, ndakashingirira kukwira pachipfuva mumba mamukoma kuombera kuti onai ndo zvaita izvi, itai kuti munhu auye. Wanga vari paMutare wakazoona zvinhu zvaita, hanzi anga akuramba kukwanira mubhokisi ndobva azoona. Right. Tachengeta mwana ndibva ndashungurudzika kuti handina kutaurira. Musadini, musabatire pamwe kuti tifambe, mufamba mese mukadai chii chaakunesa. Right. Ndipo ndakabuda ini pamba kuuya kuno, ndanzwawo ndambopeyapeyavo kunzwa kuti vanhu vanobatsirikana sei. Ndakauya kuno ndikaona kereke of God, vandaura nyaya vandapuwa tsamba, ndodzoka nayo ndobva ndataurira vanhu vese, Sabhuku nefamily yese. Ndakauya pano. Right. Tasvika pano zvakanzi yako iyi naClerk of Court
yako haina utongi muna changamire mirirai muchaonani Mukotsanjera. Ndokatakazi Mukotsanjera wauya tatagurana yavo taungana pakataurwa mari dzaidiwa about $400 US. Vana vakabatsirana right, tagariswa pasi vakataura zvaakataura akati pandiri kuona kuti ninyazopedza nyaya iyi ndoda kuti ndiuye kumba. Right, kumba zvikandigadzirai 2,700. Right, vana vakaita kumba uko yanga isisiri mhuri yaSango chete. Tina Sango naUkosi. Kusiwa kwatakaitwa ngemadziteteguru edu ngewakuru wedu iumba imwe chete. Saka vana vaUkosi vanga vako. Paina baba mukuru mukoma kwandiri baba vaUkosi noumwe mukuru zvakare asipo kwanhasi. Data vana baba vatatu. Right. Tavana baba vatatu. Mukotsanjera akaita zvaakaita tikanzi zvataurwa vana baba imi makadini makasvika. Right. Ini ndikanzi une magadhifozi awakaisa pamba pako asi ndinozvigadzira zvinopera. Zvataurwa pakuti akati iye ndiri kuona mukoma wako, ndiyo nyaya huru takatamudaidzira, ndiri kuona mukoma wako ari pauri. Ndakashaya kuti zvinorevei, asi werubatsiro vari kutiwo kaka mukoma wangu kuti abatsirikane anouya pandiri. Zvino mhuri yese yakabva yataura kuti zvanzi mukoma wako uri pauri, saka ndiwo wakauraya. Ndozvinotaura mhuri izvozvo. Zvisinei ndakazvigamuchira. Right. Zvikanzi handisi zvinhu zvenyu hazvisi kupera, ndinoda kuti ndiuye zvakare. Right. Chinditsvagirai 4,500 muchitenga njera. Ndoda kuti pauye pabikwe mhamba. Ndinouya nemasvikiro angu, ndiwo anobika mhamba. Right. Saka kusvipa kwenyu maoko, kusvipa kwedu vana baba takazorwa tikapinzwa mubafu. Ndingati wazhinji wedu wakapera kupinzwa mubafu. Right. Zvikanzi magadhi ako aya pawanga wakacherera pamba panapa, ndakudini, ndakupai mushonga mwai. Ndikanga ndaita saizvozvo ndaneutralizer, hapachina zvinoshanda futi. Asi munhu akada kudzokorora zvandaita izvi, kudzokorora futi kuita zvinhu zvakadai, unoona yako wega, haurarami. Right. Taona mutoro uri kutaurwa 4,500 nemabhadhiti enjera. Vana vakabva varonga kuti zvinotodi tounganidza sei zvinhu izvi, haUkosi naSango. Saka vana vakabva varonga komiti yekuti wataure nevanhu vokwaUkosi nevokwaSango kuti zvinhu zviungane zviri kudiwa, mari iungane nenjera itengwe kuti auye futi Mukotsanjera. Right. Tiri ipapo nozova kunetsa kuri kuita mari mazuva ano. Takangomirira kuti komiti ichati vanhu woye zvinhu zvakataurwa taanazvo zvaungana. Isu sana baba vatatu tichiratidzwa kuti zvinhu zvaapano mari taanayo zvadii. Zvino tiri kumirira izvozvo. Takashamiswa takuona samanisi kuti uri kudiwa kwamambo. Asi zita rangu ndega inini saClever. Omwana baba wairi
hatina kuonzwa mazita avo, asi kunikati tine rombo rakanaka. Mumwe wacho ari pano padakusi, umwe wacho pasi. Saka zviri kundishamisa kuti tiri kumirira kuti handizivi kuti Sango family yakagara pasi here nekomiti yakaiswa kuti taane zvinhu zvaungana, ini ndichibva ndaramba. Asi chikiziva kwangu hatisati taona nekomiti yacho kuti ititaurire kuti inazawedzwa mungotaura kuti imimi you got no objection kune zvakazvizvuriwa nemunhu but muri ndozvautaura nga ndokwautadambudzwa neni sungai pangu ndokuvezva mataura muri communicate here nababa ndindamutaura kuti komiti kubva iri yaicommunicate neWhatsApp way back munana June ikabatika izvo atigari panzvimbo 1 inoshandisa mafoni vabana muna November. But if you are telling me as from November to now, okay, you haven't phoned him and he hasn't phoned you, then you say you communicate. What communication is that? I need Baba. I come for them. I got to see. You come back enough. Here, that's not one. Then I can communicate. That's what I do with the those are the communication as with the committee. I not communication. Why are you saying that? No, I didn't do good issues. Mumfomela muna November kuti baba wane committee hakuna kwaibui tadi tisangane tirongana the way forward because mukomiti mama kuda zvakawanda takapigwa mari zvazvo mona saka pano pakuda way forward men to men baba pamusoro isiwa kumana tichiteera tokakata you see my problem kamene onta someone lakanzi Sango family versus Clever Sango. What does it mean? It means Mwese are against the Clever Sango for what he did or what he's doing or for something like that. And that committee is supposed to steer any move that you want to make. And after that, the committee has never met. So what is it steering if it is not meeting? What they are saying? Yes. I don't know what Baba Diana akawaya kuna kama way forward that I want to go on. No, it's right and that would be all right. Yes, sir. Pakusori changa mi. Yes. Ni nzo Paul Sawa. Paul. Panyaya tutare tichi baba waramba. Ndofunga uyimuningina kwandiro. Wakaenda pana baba. Baba taapapi. Baba akadzoka chiti komiti. Akadzoka komiti yatoda kubhesa iyi. Aichatorarami. Mosinzi kutora zvinhu zvemafoni. Ndinoza pamafoni umwe achapinduri, umwe asina data, umwe asina foni yacho. Saka zvekomiti hazvisi kushanda. Ndipo akaenda kuna baba. Baba atodi. Baba akati handisi kuziva ndakamira kuno. Ndobva kudzwa pakati. Then second issue. Muningina ndobva auya futi December. Baba namukoma apa. Vachibvunza kuti baba program yetu akuita sei. Ndobva wakubvunza vakati gomba rangu rarwadza. And another issue. Muningina akaenda kwaShe. Tinashe makomba wedu. Ishe nyaya yedu ndizvo zvakamira. I think Ishe kanzida kutaura Ishe ane wakafonera baba. Sasa nyaya yenyu yaizonetswa namapapi. Wona tiri muna November. Hatichakwanisa kuita matare. Asi December uri kubata dai magadzira chi musha wenyu. Because pane nyaya yekuti pane munhu akaigwa pakashata pasiri pari road. Tida kuti nharaunda ichene tiibvise munhu tiise pakanaka. Ishe wakafonera baba wachitaura nyaya iyo. Baba wakakohwa deadline Ishe kuti dai December unomadini makwanisa kugadzisa chinhu. Saka tiri kuona baba kubva ipapo baba vakangonyarara. Saka nasa ndika komiti muripo. Komiti yacho haitori profit. Because if it is not working,
Why muna vamwene faith ndichino chisiri kushanda? That thing is not functional according to Muto. It's not functional. Because kana mauto mamauto, it's more like zvokutonga ibasa vanhu vakutonetsana manje. Vachitopedzisira wawingana. Ndiye uyu nababa. Why? Because ndo vari padhuze nepadhuze. Saka ndo varamba kutaudzana. Saka the next thing chaitika kuti baba achawinga uyu kana kuti uyu achawinga uyu. Isu kuti nhasi makatokwana ula handisi. Muripo handisi. Imi pamakasiyira pekuti chii? Pekuti Mukosanje rapinda musha. Ndizvo. Mukosanje rakapinda here musha. Pekutanga kasvika. Nyaya ingaimba kuti pamunondo pamusasa. Nyaya iri panapa ngeyekuti makandifonera pai kana muchirikurangarira Mukosanje rati handishandi kana pasina sabhuku naishi. Vakauya vakanditora pakati peusiku. Ndikazonosvika kwenini Mukosanje rakati haina handichashandi nguva dzadini dzaenda ndozozviita mangwanani. Zvataurwa nemukomana uyu ndomasokoshuwa akanga aripo ndo akafuta. Hapana akanga ari kuramba baba otanga zvimwe wakutanga kurambira panapa. Asi munhu wakanga waripo wari kubvuma. Vese vanhu vari panapa I think vanokwanisa kudairira nyaya inokutaura. Right, wakabvumirana zvese izvi vapedza zvimwe zvese wakabvumirana Mukosanje kuti achadini? Achadzoka. Parifanira kubikwa mhamba pamusha pasango. Sabhuku sango mukoma wake uyu sango uyu vainzi havana kuzvisungira. Pane kwavakatofira vakazochiunzwa kodini korasirwa kuona kuti munhu anyanya kudini kutsvakwa. Ende paakawanikwa pacho pakatsvakwa achangamire more than 20 times vachipinda vachidini vachitsvaka asi vasingaone chinhu. Kozochiti munhu uchizonzi tamuwana vanhu vaangasina kudini pakatendererwa nevanhu asingavaniki. Uyu munin'ina wacho sango uyu akanzi ane ruzivo nezvakaitika kumukoma wake haana kuzviramba akabvuma. Handizi kuti pane akanga ari mumanikidzi here because isusu takatiripo hatina kuona pane akadini akamumanikidza. Right, nyaya iyoyo yapfuura iyoyoyo takazosvika pakunowirirana kuti ava vakuchiinoronga kuti vaite chinyi vakasarudzana komiti yavo ndandiripo naGede anga aripo. Vakabvuma vese vakabvuma mhuri yekwasango yese yakabvuma nemari dzakataurwa dzacho zvese vakabvumirana. Ndikachiti ndinaiwa kana uyu sango uyu arudzi haana kuzvisungirira saka chiita icho vanhu chenyu mugadzirise zvese munhu achengetwe chinyi zvakanaka ochengetwa ochitirwa chivanhu chake chese. Because kuti kuita kuti anetse uyuyu munin'ina wake uyu inyaya yekuti haana kuchengetwa zvakanaka. Ivo vakabvuma zvese izvozvo. Zvino chakunetsa manje ndechekuti ndakati parudzi ndakamufonera shuwa ndakamufonera ndikati Gondo wauya wakomana vakati isusu changamire tutaura nani nababa but tiri kuona kunge zvinhu zviye zvaakuchinja. Baba nemhuri yavo yavakabereka ivo vakuti munhu uyu ari kudini ari kudhura asi varivo futi vakadini ndivo vakamutsvaka. Ndikamufonera ndikati Gondo mapapi mimi nenyaya. Gondo vakati mari dzaakushupa hatichazvikwanisi. Zvino zvamusoro zvikwanisa makazombotsvaka here kumwe kwamakatora mhuri mukaenda nayo kuti mugadzirise nyaya idini ipere sababa. Vakangotsenga mukanwa vanotipindura zvandakanzwisisa. Vakomana vauya ndikati aiwa zvimwe zvacho zvinodawo kuti mimi endai munogara pasina baba muchitaurirana mune chinyi zvakanaka. Kana zvisiri kukwanisa kuitika ndiripo ndidaidzei togara nemi nemhuri mese totaurirana tonyatsa kunzwisisa kuti mhuri chiti zvinhu zvifambe zvakanaka. So comrade havasi kwakutaura kwemunhu mukuru vana vari kutya futi kutaura chokwadi kuti bambo chaiyo kuti zvinhu zvichienderera mberi havasi kuda. December wacho vari kutaura vari kuti mari iri kudedza mari iri kudii wanga waine muchato kumba wemwana wavo bambo sangu. So handizonzwisisa kuti pauri kuti mari iri kundedza handizi kuti chinofanira kutanga chinyi kugadzirisa zviripo zvemhuri kuti igare zvakanaka
zvimwe zvose zvogadzirwa zvienda mberi. Wezi muchato wasuwawo. Muchato ndiye mwana. Mwana wacho zipateni pasoisa. Mwana hangamiri. Mwana hangatadzi kuchata kana kuti babone mhosva yake. Akazoita mukomuniti. Kuwa akazoramba. Kazakaramba. Mozodini. Isusu tiri kuti chete isusu as a family what we want to do. Way forward. Dzikisai mumukobasa. Way forward. Are we sticking kuna Mkosanjira? Kana kuti takuita opt for someone else? Ndoba nanya chete. Are we opting for someone else or we continue na Mkosanjira? Pamuri because ndikona issue itapo inge ya issue yemali. What are you saying? Titauri tizo. Kuti tikaopta kuna someone else wamunga wana mutibatsire. Right, izvo munokwanisa kuita. Tiende panza. Pano varume vatori chitomboti paiwa mutsu timbowabatsire mahara. Endai izvo. Pamota yenhimba. Mamabwere mabatopiwa kuyopa pano vantu vatoti ndongobatsira mhuri dzatobatsira mahara. Hamuna mari bayi endai mahara. Zvofunga zvinhu zvikanga zviri kutaurwa pamusoro tanga tinonzwa mazwiro akasiyana siyana. Ndiri kuyeuka ini Mkosanjira achiti kozi ndo chinhu chikuru sana nhasi chiri kundijika mwoyo wangu. Akati iye ndiri kuona mukoma wako ari pauri, haana kuti ndiwo akauraya. Kwanzi ndiri kuona bvuri ramukoma wako riri pauri iwe munenge Anza inobuda chechipiri ndati endai panza pano varume 2 wakasiyana mukabva apa mwenda futi apa muzodzoka moti chenyi toda magaro inchete nenzeve kugara pasi woterera nekubvunza endai panza handei musasabvunza kubvunza pa